Ini ndinoitwa muZvare Memory Kanyati. Ndiri provincial manager weHarare Metropolitan Province. Ndikufara zvikuru nekuti Zimbabwe yasvitsa 43 years. Zvakatikoshera kucelebrata kwatiri kuita independence gore rino kwakatinakira zvakanyanyisa nokuti tiri kuona nyika yedu ichienda pamusoro kunyanya mune zvebudiriro zveupfumi. Nyika yedu mazuwano tikatarisa tiri kuita zvinhu zvedu. Nyika iyi iri kuvakwa nevene vayo zvinogara zvichireva mukuru wenyika, asi tikatarisa mazuwa ano tiri kuona kuti taunza budiriro yakanyanya maringe kunyanya nevechidiki. Kana tichitarisa vechidiki mazuwa apfuura vaimboita zvekudhakwa yatainodaidza kuti hange substance abuse, asi tiri kuona kuti mazuwa ano vashoma watakuona vakastika kana tichishandisa mutauro wavo wemazuwa ano. Kushandiswa kwemitoriro, guka, dombo kuri kuderera, uyezve tiri kuti pasine zvinodhaka kune vechidiki ngatisiye zvinodhaka kuti tikwanise kuvaka nyika yedu, nekuti tikatarisa mazuwa ranhasi vechidiki ndo vakanyanya kuwanda. Kana tichicherechedza magore rapera patakaita census, kana tichiti youth demographic dividend, tinoona kuti yakatokura zvakanyanya muno muZimbabwe. Saka tiri kuti vechidiki ngatidzidzei kushanda nemaoko edu tichiita zvinhu zvine pundutso kuti nyika yedu ibudirire iende pamusoro. Naka inyaya yekuti independence yakanakira kuti vakomana nevasikana vakafira nyika ino waida kuti nyika igare zvakanaka, vanhu vararame zvakanaka. Ndo manakira independence. Masoja ese vasikana vakomana vakafira nyika, vakafira kuti vanhu vararame zvakanaka semararame ekuita zvakanaka. And muri kuona zvinhu izvi marodzi ari kugadzirwa zvakanaka, zvese zviri kuitwa zvakanaka, tiri kugadzira maruva zvakanaka, zvese zvatiri kuita zvakanaka, vana vese vari kufara zvakanaka. Inyaya yevana vakafira nyika, ndo manakiro eindependence. Tinofara nekusununguka kwakaitwa nyika. Tiri kukwanisa kufamba takasununguka, nyangwe hazvo upenyu hwakaoma, mari isi kutenderera, asi takasununguka muZimbabwe. Tinofamba nguva yatinoda, tinoita mabasa edu nguva yatinoda, asi kungotiwo mari hakuna. Tinenge tichida kuendesa vana kuzvikoro, mari yacho haisi kutenderera, asi nyika yedu yakasununguka. Ndinoitwa Bruce muunganirwa. Ndinoda kutenda nezvakaitwa nemagamba, ndichitenda neindependence yedu yataachivha ye43 years, kuburikidza nekubatsirwa kwatavaita nevanhu vakatifira vachisunungura nyika. Saka chandinoda kutenda, ndinotenda nezviri kuitika munyika iye zvino, nekuti hamuna zviri kuita zvehondo, zvekurovana zvekudhara zviya. Aiwa, ine chandokurudzira hangu vechidiki ava, ndanga ndichikumbirawo kuti vasawanze zvinodhaka, nekuti zvinodhaka kunyanya mapamba arunzi vari kumwane, amene hanzi ananikwa avari kuningirika ava, avari kuananikwa anasikange avari kurona naguka, dai vambozvimira nemapamba avari kuningirika. Ndokurudzira hangu kuti dai vanhu vatora mapamba aya vanenge vabvisa vana vopisa. But ndinotenda mune zvatakaitirwa nenyika, nezvatakaitirwa nemagamba.